Musha Jesu ari kuuya. Bible shoko la Mwari rinoti iro. Jesu oenda kudenga. Pana Matthew 28 verse 18 to 20. Anoti iye ndapuwa simba rose kudenga na panyika. Endai na izvo zvomudzidzise marudzi ose. Muva babatidze muzita raBaba noroMwa nakomana noroMweya Mutsvene. Tarirai ndinemwi mazuva ose. Vanhu vakanzi tarirai ndinemwi vanhu vari mubasa. Amen. Kana uchida kuti Mwari ave newe, zvirevo chapter 13. Pinda mubasa raMwari. Pinda mubasa raMwari. Zvirevo 13 verse ra 20. Katimbona matai. Baba vedu vari kudenga, takakuverenga shoko. Tinokumbira mufambe wonesu muzita raJesu. Amen. Zvirevo 13 verse 20. Inoti. Verse 20. Yes. Fambidzana nevakachenjera. Yeah. Ugova vakachenjeravo. Semoni yedu inoti iyo famba naMwari. Kana obva pano famba nani? Famba naMwari. Mubvunzo wangu unoti mazuva ano uri kufamba nani? Ukatarira mapfekero ako anotaura wauri kufamba naye. Ukatarira madhiro ako pane wauri kufamba naye. Ukatarira jinyu raunoita kumukadzi wako pane wauri kufamba naye. Hazvina basa uri muchechi. Ukatarira foni yako kuti haudi kuti iverengwe nomukadzi. Une wauri kufamba naye. Tichamuziva pedo wamandayarira. Kana munhu ari kufamba naMwari nyangwe akabvunzwa waafonera unotaura. Vamwe vanonunga foni vonodavirira pazhe. Pane wauri kufamba naye. Kana wauri kufamba naMwari foni inodavigwa nomukadzi. Foni inodavigwa nomurume. Zvose zvinoitwa pachena. Pane wauri kufamba naye munhu waMwari. Matsimairo unoita muchechi pane wauri kufamba naye. Manonokera unoita paSabbath school pane wauri kufamba naye. Kumusika kwako hunonoki, kuchechi unononoka pane wauri kufamba naye. Mabasa aMwari uri kuramba mazuva ano pane wauri kufamba naye. Iwe unoshanda iwe mwedzi uchipera hapana envelope yako pane wauri kufamba naye. Zvimwe uri kufamba nedzenga rakadzingwa kudenga. Magumo edzenga iroro igehena. Izvo Mwari nevhangeri rino waronga kunyukura vazhinji kuti vafambe naMwari. Udza uri pedo newe kuti famba naMwari munhu waMwari. Mazuva ano unomuya wakasunga chiso kumba futi. Pane wauri kufamba naye. Haubvunzi mukadzi kuti mhai mamuka sei ndiani wauri kufamba naye. Zvinokosha kuti kana uchifamba naMwari nyangwe kumeso kwako kunovhara. Varipo vanhu vanogara vakatsamwa kwati roramba mazuva okupedzisira zvinhu zvofanira kuva serious. Inhema pane wauri kufamba naye. Bhaibheri shoko raMwari rinoti farai nguva dzose ndinopamidza zvefarai. Vakakomborego vanofamba naMwari. Vanofamba naMwari vanofara. Vanofamba naMwari havarofi kubasa raMwari. Vanofamba naMwari havavati vasina kunamata. Havamuki vasina kunamata. Vanofamba naMwari vanomhorosa vanhu. Havona kuti udzane mauti mazuva ndiri siriya ndoda nezvaMwari. Seusindamhorosi vanhu ndichida kutanga kumhoroswa iwoga. Famba naMwari zvikunakire. Haleluya. Bvuma ufambe naMwari. Vanofamba naMwari gwendo gwavo gwakanaka. Chero vakavata vanovata vari mumavoko aMwari. Regai ndikuudzei Bhaibheri rinotiro fambidzana nowakachenjera. Hauzivi here kuti ushamwari hwakaipa hunovodza tsika dzakanaka. Si shamwari yamapenzi inoshatiswa. Inoshatiswa vanakomana vedu nevanasikana vedu vanoenda kumakoreji nokumayunivhesiti. Ukavona vofamba vokupfeka zvinhu zvinopfekwa nefambi vava kufamba namapenzi. Isa bhurukwa parofanira kuva kana uchifamba naJesu. Shamwari yamapenzi inoshatiswa. Unononoka kudzoka kumba nokuti wakufamba namatsotsi. Vakakomboregwa vanofamba naMwari. Genesis chapter 6.
Bhaibheri inoti nyika yose yakanga yavhura. Ndiri kuverenga pana Genesis chapter 6, munoiziva paverse 5. Kuka nyika yose yakanga yavhura, ndakaro dzavanhu dzakanga dzaipa nguva dziri dzose. Verse 6 verenga. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhunyika. Akava neshungu pamwoyo pake. 7. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, nyika yavhura, mataurirwo avhura, mafambiro namapfekero avhura. Ndakarodza vanhu dzaipa bedzi. Jehovha asazvidemba pamusoro pako. Ivono Mwari ari kuzvidemba pamusoro penyika dzakanaka dzinovhotera chingochani. Hango zvidembo obata musoro unoti ndava kuparadza. Mambo ari pamusuo ari kuuya. Jesu paanouya havui nomuchinjikwa, havui nenyasha. Bhaibheri inoti Mwari wedu unobuya arambe akanyarara. Moto unoparadza pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Regai ndikuudzei sangano raMwari, Jesu paanobuya havui koparidza. Aiwa, havui kobhabhatidza vanhu, havui kochengetesa vanhu sabata, havui koregesa vanhu mvana dzavo. Unouya kotora the elect vakagadzirira, vakasiya chivi, vakafamba naMwari munyika ino kusvika Mwari ati ava ndevangu. Amen. Tega mukomana azvidemba. Verse 8 inoti, come on. Asi Noa wakawana nyasha pamberi paJehovha. Akawana nyasha pamberi paMwari. Famba shamwari. Verse 9. Marudzano andiyo. Eka. Noa akanga ari munhu wakarurama. Haleluya. Asine mhosva. Pamarudzi ake. Noa akafamba naMwari. Iti amene sangana. Chimira zvako. Noa akafamba naMwari. Akafamba naMwari. Unoona zvinhu zvinoyogwa mubhuku iri. Ukaoti Noa akafamba naMwari, usademba Noa. Iti nenyuwo ndogona kufamba naMwari. Wakafamba naMwari makore mangani? 120 years. Aivaka areka achiparidza vhangeri. Rega ndikuudze munhu waMwari, paka areka yomwoyo wako uchiparidzira vamwe vhangeri nokufamba naMwari. After 120 years dzondopera, idzwa zvinoita Mwari. Chapter 7. Verse 1, teka shamwari. Noa afamba naMwari, unoti kudii Mwari? Akatsira shamwari. Verse 1. Ino Jehovha wakati kuna Noa. Amen. Pindai muareka. Pindai muareka nemakei. Iwe nemhuri yako yose. Naiwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. How is? Verse 2. Mira inde paverse 3. Paverse 5, sorry. Kwaina Mwari, pindai muareka. Amen isangani. Ndakuona kuti wakarurama. Usati wasimuka pano, inzina Mwari ndakuona kuti wakarurama masvingo kukutu zaka kwa chivi. Mwari ati ndakuona kuti wakarurama, uchapinda areka yokudenga. Ngazvita ugwenedenga uri pano. Kuka Noa akaita saizvozvo sezvaakaudzwa naMwari. Noa apinda muareka. Munoziva chakaitika paverse 17. Kwai kudini na verse 17? Mvura zhinji ikaomba panyika. Mazuva ane makumi mana. Chimira. Ani munoziva zvakaitika? Mvura zhinji yakabuya. Moto hauzonai wamanda isati tisati aenda kudenga. Famba naMwari kubva panyika ino kusvika wapinda kudenga. Zvinokosha kufamba naMwari. Kana uchidzidza chapter 5 inoti Noa chaInoki pachake wakafamba naMwari. Shoko raMwari rinoti musure mokuberekwa kwaMetusera, Noa Enoki wakafamba naMwari. Itarire pachapter 5 uchimanya paverse 22. Come on. Shure kokubereka kwaMetusera. Yes. Enoki wakafamba naMwari. Enoki wakafamba naMwari. Mazana matatu. Kwai makore mangani sangani? 300 years famba. Akabereka vanakomana nevanasikana. Amen. Mazuva ose ainoka akanga ari makore ane mazana matatu nemakumi matanhatu namashanu. Amen isangano raMwari. Enoki akafamba naMwari. Akasazovapo. Akasazovapo. Mwari wakamutora. Mwari wakamutora. Hatifambe zvishoma nezvishoma. Bhaibheri inoti iro paverse 21 Enoki ava namakore 65. Kuti auripedo newe 865. Pamakore 65 Enoki wakafamba naMwari.
makore 300 years ana kufamba naye gore rimwe ana kufamba naye 10 years ana kufamba naye 20 years but 300 yemeni sangane akafamba na Mwari paibhiri notiro akabereka vanakomana nevanasikana yemeni sangane Uzatunza nema kuti kondola na vano neta. Unaetuswa na mkazi, unaetuswa na vana. Wakara wakaetuka. Unavana wako fanda na Mwari. Inokana vana wakafanda na Mwari. Inokana mkaturo na mkazi pa msoro wakafanda na Mwari. Mkaturo na nalotion. Inoku wakafanda na Mwari. Vana wachina maskuru fees. Inoku wakafanda na Mwari. Ndati nyika ya ito zwakadai. Enoch walked with God. Raka komore kwa no famba na Mwari. Chogora mari no tiro. Enoch famba na Mwari. Chitotika maika mvura ichina eti shikomorero. Adi chato peti mari tukushika ya zimuka. Enoch waka famba na Mwari. Opu mande fambe hene mwe seza kaye ta enoki. Bible inoti Enoch afamba na Mwari panyika Mwari wakamutora ana kuona rufu nanga muchiziva here vanhu vaMwari vanhu vanofamba na Mwari harasi kutauri pedo nouti harasi vanovata harasi womutswa choinda kudenga wadi kufamba na Mwari munhu waMwari zvinogoneka kana wafamba na Mwari uchanyangarika pamakuva Wakanyangarika panyika, haleluya. Shamwari zaka mchwaka zika mshaiwa. Mukati wakachwaka inotu. Agamuni zangani. Wakanyatukwa na Mwari. Chero ukambayi wa minu. No mukati auromi nimbana. Kana wafamba na marunu nyangarika paasha. Nani kana wafamba na Mwari. Nangu wakafamba wakashana. Auri timuri ito chinyenga fambi. No kutu uchanyangarika pa upomhe. Kana wafamba na Mwari uchanyangarika pang'anga wazira kuti mponesi ndi Jesu kana wafamba na Mwari uchanyangarika pa profita wazira kuti unoraramisa ndi Mwari kana wafamba na Mwari unopfeka somunhu wokudenga hasha dzokuti kana vatsamwa unoramba sadza madhimoni vakakomborekwa noti handichadi dhimoni rokufamba na Satani naimwi Kana vanhu vanosutswa vanhu kana vakasusvikikwa handi mumboto tenga nawo muchitoro mutsamwiso uone dhimoni rake ndati ini vanhu vane madhimoni kuchechi vanoimba namba 7 asi kana agumbuka unovata pasi kana kumasofa murume ari mubedroom madhimoni kudza uri pedo nekuti madhimoni rasha vakakomborekwa vanofamba namwari vanofamba namwari vanotsamwa vasingatadzi Samwe Musa tadza famba na Mwari. Kana wafamba na Mwari, zvikuru zvichaitika mupenyu hwako. Munoziva here mukomana wakambofamba na Mwari tichinamata. Wainzi Peter. Peter ndichinamanyawo. Wakafamba na Jesu, akapuwa simba pamusoro pesimba. Neriye zuva akafamba pamusoro pemvura. Mvura inonyudza, wakafamba. Zvinonyudza vamwe munyika ino. Vama anonyura madresi, vanofamba na Mwari havanyuri. Vama anonyura mukubira Mwari, vanofamba na Mwari havadi. Ndati vama anonyura pahasha, vanofamba na Mwari hasha dzakatana. Famba na Mwari munhu waMwari zvikunakire. Uripo here munhu waMwari, afamba pamusoro pemvura. Jesu unofa. Peter asati afa unoramba Jesu. Mangwana masikati ano. Ndoda kuudza kuti usagwadzwa nechivi chawakamboita. Peter wakamuramba Jesu. But Peter waigona kutendeuka. Akatendeuka. Akafamba namwari. Jesu afa wamuka. Pa chapter 3. Nenguva dzomuna mati. Peter waifamba namwari. Ari kudenga waifamba naye mumwe yamutsvene. Anowana chirema ndizve.
anoti silver ne silver and gold wezi nani but nezi itara Jesu simuka ufande chireme chaka famba hallelujah kana ufamba na Mwari muna mato wako une power unakundiwa Mwari usa muderera muna mato uchine simba sakari pita wakasumuza chirena chaka zvagwa padumbura nai chiri chirena zvamunoti it can't it can kana uchifamba na Mwari hapana zvinoranda kuti murume wako mumadoro famba na Mwari mumuna nato zvinoita hapana chinoramba kana ukafamba na Mwari datini pita wakasimudza chirema kaenda pokatida worova pa chapter 5 pita achifamba na Mwari Bhaibheri rinoti vhangeri parakanga richiparidzwa momo zhinji yaitendeuka nemakei pita wainhuwira denga hama dzangu kumaefoti kwedu mukaona muchishayiwa shayiwa kuwana mweya zvimwe hamusi famba namwari vanofamba namwari havashayiwi handi munomurangarira pita achiredza paya unoti inzi kandira kwakadzika woti usiku wose tashayiwa kukaizva madaro imwi nyango patambukanga tava kukanda kwai vakakanda vakabata hove dzisingabviri kutakurwa nomunhu wani nemakei vaenda vava na Jesu kana wanga na Jesu vakombere vari pakati pedu Mwari unokupa mukadzi waunoda kana wanga na Jesu Mwari unokupa murume chaiye kana wangofamba na Mwari benzi rumba nako richalunga itirichi uchaita zvakanaka chete kana wafamba na Mwari hapana chinoranda vakakomborega vanoti kubva pano ndoda kufamba na Mwari regai ndipedzise varipo here vanoda kufamba na Mwari unoda here kufamba na Mwari unorangarira Elisha wakafamba na Mwari akayambuka Jorodhani wakanga ane shamwari yaitamba na vanhu kwavo yainzi Elisha akatanga nomunhu neshamwari na Mwari kubva pano ida unorasha shamwari dzisingadi Mwari famba na vanhu vanoda Mwari famba na Jesu zvikuru kudarika zvose shoko rinoti iye Elisha wakatogwa akaenda kudenga haleluya Elisha wakanamata akapfiga mvura waifamba na Mwari Mwari anogona kupa makii uri pano kana wada kufamba naye toda kupesana na Amosi shamwari Amosi chapter 3 verse 3 na Isaiah 40 Bhaibheri rinoti kana wada kufamba na Mwari zvikuru zvichaitika muupenyu hwako teererai sangano ramwari hatiparidzi vhangeri risina simba vhangeri rine power haleluya rinomutsa vanorwara rinodzinga madhimoni vhangeri rine power rinosimudza marombe kubva paguruva richivagarisana machinda unoda here kufamba na Mwari Mwari akupe makii tione vanoda kufamba na Mwari ndoda kuvhara vanhu vamwari vanoti ndoda kufamba na Mwari handichadi kufamba ndoga teerera vhesi inotevera Amosi ndizvo chapter 3 verse 3 verereke zvakasimba inoti ko vaviri vakafamba pamwe chete vasina kumbotenderana here iti yemeni sangano kwai vaviri vangafamba zhira imwe vasina kutenderana here kana uchida kufamba na Mwari tenderana na Jesu kana akati mukadzi umwe usaita Smelo House ndati kana uchida kufamba na Mwari tenderana naye kana akati sabata idzvene usatungidza nokubika nesarati usamona ma TV nesarati vose vanogura sabata hausi kufamba na Mwari kuchechi wangu atenda ya hausi kufamba na Mwari une shamwari yako yaurikufamba nayo wakadzingwa kudenga ndati vaviri vangafamba shira imwe vasina kutenderana here hazvigoni kana wada kufamba na Mwari Mwari akati chegumi chitsvene dzorera ndovanofamba na Mwari Mwari akati rega upongereka nezita ra Jesu vanofamba na Mwari vanotenderana na Mwari kuti zvokudya kune zvakasarudzwa kune zvingazviwi vanofamba na Mwari havapoti vachidavira doro varipo masavadhi hava kumadoro varipo masavadhi hava kusvafodya kana wakadaro usikufamba na Mwari uri kufamba na Satani saka Satani uchakufurira kusvika anokuuraya kana uchiupenyu haasiyani newe vakakomborega vanoda kufamba na Mwari vaviri vangafamba zhira imwe vasina kutenderana here
tenderana na Jesu kuri Jesu adiva novenga Jesu adiva sindare kerevi Jesu adinganga unone ere kufamba na Mwari uchiri kuda ere kana wanda kufamba na Mwari simu katina mati unotinoda kutendera na Jesu fani shose shakareva Mwari achindibetsera ndichaita shose shakareva mna Mwari Isaiah 40 verse 31 kana wafamba na Mwari kukaitarira Wose vanomirira Jehovha vachawana simba itsva vachamhanya vasina neti vachapururuka samakondo kusvika hwamanda yarira unobuya Jesu sangano ramwari vanoda kufamba namwari simba kana rarava kupera toda kuita munamato unokosha president vari pano wanga wawa simba ropera here ndati unoda here kufamba namwari Jesu ari ready kukupa power kuti ukanamata denga ripindure iwe uchiona kuti ndiri kufamba namwari handi unoziva James inotiyo Elijah wakanga ari munhu wakaita sesu akanamata akapfika mvura 3.5 years akanamata mvura ikabuya zvakanyore gwei varoma 15:4 yoti zvakanyugwa kare zvakanyore kwaisu kuti tidzidze kuti zvakare vamwari zvinoita unoda here kufamba namwari unoda here kutenderana namwari masikati andino munamato wavanhu vane minamato yakakura kwete midoko vanoti mwari munamato wangu nemake yekuti ndada kufamba nemwi mundipindure uya umire pabani apa timbonamata newe uone kuti kufamba namwari makungwa anozaruka uone kuti kufamba namwari zvisingaiti zvinoita uno munamato mukuru iwe unondoda kufamba nemwi asi ndine chimunamato changu icho chimunamato ndochaita undinyanye kusunga kufamba nemwi kana ndoda mata ndichichikumbira mwari itai musandisiya ndiri ndoka Musande forate hensi twaibo pochema ako badaitaba hamwe ine musande forate tsoro dzacho pfuma kufamba namwari chai kufamba namwari iwe pachako iwe tendera namwari hazvikonoti mwari awe munamato munobika nesavato hawe munamato munopona tv nesavato hagoni kupindura kana uchivenga usingaregerei hagoni kupindura uchirata kusvika kwaidza usinganamati famba namwari munhu wamwari kana iwe warasha chivi denga rinoregerera kwete mangwana nhasi kana wadaroti mwari tava kufamba tose ndinomunamato handi ndo zvinotaura mazarema 50-50 udane kwandiri pazuva rokutambudzika ini ndichakugwira kana ndakugwira ugondirumbidza vamwe vanoiverenga amisi vhesi iyoyi iwe uri mushapa uri muzvivi oti vhesi rakati udane kwandiri mwari hawe munamato uri muzvivi unoibata pana 59 yaIsaya verse 1 kukairuoko kwajehovha kusi rufupi nesaka ana kutsinzina kuti akonewe nezvive yake aina kutsindikira kuti akonewe kupindura munamato yenyu asi zvivi zvenyu ndozvakakuparadzanisai namwari chokutanga chatamirira kuti mwari handidi chivi muupenyu hwangu ndoda kufamba nemu pane zvose zvamakareva ndatendera watendera kufamba namwari maredhisi anozaruka vakasvika pavavharika kuva imositendeka vakayabhuka vaifamba namwari vowanyota murenje vanoda mabasa vanoda mapurojekti vanoda kuti urovokwa vanoda icho nechocho kwai dombo wakairova dombo hamuzviwivo mazviwa here mwezi wakaichi sunga pfungwa wakairova dombo ide waivaiwo kutenda kudoko waiti de vakati ndekumufuku munofukura nokuti pari nani dombo harina mvura
but wofamba na Mwari, Mwari kana akataura vano jamba, vano itasokuda kwa Mwari, nyango vasina sikuti zvinorere. Vakarova dombo, mvura yakatsutuka. Vanofamba na Mwari, zvinoi it's impossible, zvinova possible. Wada here kufamba na Mwari. Zorauso tiri kunamata kuchiudza Mwari. Pastor President, vachanamata chaita wamunamato mudoko. Baba vedu vari kudenga vechitatu. Pano pamasvingo pauya vanhu. Ndosangano renyu kai. Makayambusa razuro Red Sea. Ranhasi mari vengere. Vatende ukatamira netsoka. Toda kufamba nemwe Mwari. Mudzimba dzedu hatiri kufamba nen'anga. Hatiri kufamba nemishonga. Hatiri kufamba nevaprofita. Toda kufamba nemwe Jesu mushoko renyu. Vane zvikumbiro vana venyu Mwari. Tinokumbirawo kuti muvapi vakoti Jehovha unopa zvakare hamunyimi munorudo kudarika vanhu ndi makatotidzidzisa kumbira unopiwa tsvaka unowana gogodza unozarurikwa zarurirai varanda venyu Mwari ini mangondishandisa seinstrument handigoni kuzarura muzaruri ndimwi tinokutendai toda kufamba tose Mwari patinofamba tose bvisai hasha. Visai kusungira na mafundo. Visai musimbe. Visai kukara no kukunyimai. Visai mangwa dzama dress. Visai chivi chose Mwari. Toda kufamba nemwi. Kana tafamba nemwi gwendo runova rufupi. Kana tafamba nemwi zvinorema munotura. Ma problema atina munogadzira. Takamira kuuya kwenyu apo muzodziwa wenyu. Ava kuinda mberi no kunamata inzwai kukumbira kwake muzita Jesu. Amen. Amen. Baba vedu vari kumusoro kudenga masikati anhasi tinokupai mbiri. Amen. Tinokupai rukudzo nokuti kwamuri ndoko zvakafanira. Amen. Shoko renyu ndira zvokwadi nekuti makataura mukati panoungana vaviri kana muzita kana vatatu muzita renyu matovapo. Amen. Masikata nasi takuona imo pakati penu kutakunzwa inzwi renyu kutaura nesu. Amen. Ndimi zvemunoisa pachena shoko renyu harigoni kubuda rikatsoka risina charakabata. Chokwadi. Masikata nasi tarinzwa. Amen. Ndosaka tamira netsoka tikauya kuno. Uyo kunobvunza kuti kune anoda here. Amen. Uyo unoda munomuiti. Chokwadi. Asimuka vana mai na baba vako mani vasikana. Vari kuti shoko tarinzwa. Seva zuro tinokumbira kufamba nemi. Amen. Taneta nokufamba na Satan. Chokwadi. Taneta nokufamba ninganga nevaprofita vasingatibatsiri. Chokwadi. Taneta nokufamba nemvura nemicheka takapiwa tikunga tinobatsira isingashandi. Chokwadi. Hatina kuvhunza kuti iwe ndechipita wakufamba nacho. Ichokwadi. Pane zvavari kukumbira vari kutora kufamba nemi. Amen. Amen. Nakushuva kuti muite zvakanaka. Pabig Sabbath rino. Chimboita imunana nesitarachi. Amen. Shua. Vose vauya. Amen. Vabve vakabata shoko iri. Amen. Tora kufamba naJesu. Haleluya. Chii chakonzera kuti vanhu vanongwe kumakereke. Chokwadi. Chii chakonzera kuti vanhu vasavimbika. Chokwadi. Chii chakonzera kurambana even muchechi. Kuvengana nekugira zvekuita chii. Chokwadi. Kufamba nemuchinda anonzi Satan. Ishua. Ndoshuva masikati ano. Mungotipa. Kuti tibve pano tiinde ne the other way. Amen. Takufamba nemuchinda warugare aJesu Kristu. Amen. Tinoda kuti vasina kuuya paanosvika vaona kurarama kwedu vakubvunza kuti chii chakaitika kuBig Sabbath. Toti pakava neBig kutendeuka kwevanhu. Amen. Vanhu vazhinji vakabva kufamba naJesu. Haleluya. Tiitei zvakanaka vamwe vatoya pano vasingataudzani. Vari mota imwe chete vasingatauri. Vari mubhazi imwe chete mukombi imwe chete vasingataudzani. Vanovengana. Chiva dzosera nayo kutaudzana tigoti mabata kubata kunoshamisa. Vanga vasingavimbiki vadzokere vakuvimbika. Vanga vari kutika pakutenda vatova padhuze nokubuda kunonamata dzimwe kereke nekundoshandikwa vadzokere vapadhuze nenyu. Amen. Maita henyu neshoko remasikatano rakasimba kwazvo tinoshuva kufamba nemi. Amen. Nokuti guyo kunoisa pachena unoda munopindura. Amen. Vamagwara ndozvavasimukira pano. Chokwadi. Vamozama kuti arubatsiro zvose zvaramba maspecialist vamaona vazama kuriferwa kune kunozviramba.
Imi mwari musina koneu. Chokwadi. Mwana yetumia uti zei kuti ima mkoneu. Nukuti mukati ima kufama kwa na Israel. Wachiba ijibu ya hika ukenani. Chokwadi. Jipatara. Paka basina. Amen. Asimosema ila wabai kwa alama ipoza. Amen. Nanga musina ma supermarket. Shua. Asa akuna kafane nzaha. Amen. With you, all things are possible. Amen. Chipo wa iti wa ina asine sikara Jesu. Shua. Bari kwa na ita mawara ita wa jeji na ina simba. Taona sana na wei uchiva kunjimbo. Lakini kutenda musimara muna mati. Amen. Wale wana wakaita kujonyo wakaro ya kujo wenka. Wama kapila mchechi. Shua. Chawasumu kila yungu mnozi. Wadi mwari wawo. Chiba itirai. Lati kubik sabbath. Marita muona. Amen. Tawaku famba nae. Kwa hini yesu uta zakanaka. Mutunga minu utanamata. Musitara Jesu wakaro kusinga peri. Amen. Amen. Amen.